Haleluya. Musoro weshoko muzwara nasi unoti nguva. Ndichaverenga shoko redu kubva mubhuku ya Muparidzi chapter 3 kubva pa verse 1 kusvika pa verse 4. Chinhu chimwe nechimwe chino musi wacho, uye shoko rimwe nerimwe pasi pedenga rine nguva yaro. Unofanira kuziva kuti kune nguva yekuberekwa nenguva yekufa, kune nguva yokusima, kune nguva yokudzura chakasimwa. Haleluya. Regai timboti kune nguva yekuberekwa nenguva yekufa. Chaberekwa chinopembererwa muzuva ranhasi, asi chapembererwa mangwana chinomuka chakafa, nokuda kwokuti kune nguva yokuberekwa nenguva yekufa. Haleluya. Saka vazhinji vanoperedzera pfungwa dzavo pachinhu chaberekwa, vasingazivi kuti chaberekwa inguva yacho yokuti chiberekwe, but ichavapo zvakare nguva yacho yokuti chaberekwa chiya chife. Haleluya. Kana chinge chafa, vobva vatuka Mwari kuti sei vakambochiunza. Chakaunzwa nokuda kwenguva. Nguva yasvika zvakare yokuti chife, nogona kubara mwana nhasi. Haleluya. Ende kana uchinge wabara mwana chipo wakuna Mwari, mangwana mwana uya anogona kumuka akafa. Chakaita kuti mwana avepo inguva yakanga yasvika yokuti mwana abarwe, but yasvika zvakare nguva yokuti mwana uya akabarwa achifa, nokuti chinhu chimwe nechimwe chine nguva yacho. Kune nguva yekuberekwa, kune nguva zvakare yokufa, kune nguva yokusima, kune nguva zvakare yokudzura chakasimwa. Haleluya. Vavengi vangagona kusima matambudziko mazhinji mukati muupenyu hwako, vachisima hondo nezvinhu zvakasiyana siyana mukati muupenyu hwako. But unofanira kuziva zvakare kuti kuchava nenguva yokudzura chega chega chakasimwa nowakaipa mukati muupenyu hwako, nokuti pavakadzvara zvose zvauri mukati mazvo muzuva ranhasi yaiva nguva, asi zvino yasvika nguva zvakare yokudzura zvakasimwa nowakaipa nguva. Haleluya. Kune nguva yokuchema, kune nguva yokuseka, kune nguva yokutambudzika, kune nguva yokupembera. Haleluya. Nguva yokuchema ndo yauri muzuva ranhasi, nguva yokutambudzika ndo yauri muzuva ranhasi, asi ichavapo zvakare nguva yokuti iwewe uchaseka, ichavapo zvakare nguva yokuti iwewe uchapembera. Haleluya. Nguva mukati muupenyu hwako iremekedze. Uri munguva muzuva ranhasi, ndo sakei uri mukuchema, uri munguva muzuva ranhasi, ndo sakei uchiungudza, uri munguva muzuva ranhasi, ndo sakei uri mukati mematambudziko mazhinji. Nguva ichasvika yokuti ugoseka, nguva ichasvika yokuti ugopembera. Ya brother Mazatali, nguva ichasvika yokuti iwe ugorumbidza Mwari, nguva ichasvika yokuti ugoona nyasha dzaMwari, nguva ichasvika yokuti ugorora, nguva ichasvika yokuti ugororwa, nguva ichasvika yokuti ucharonga zvinhu zvako pasina chinoparadza. Haleluya. Asi kana nguva yezvakaipa ichitiwira, ngatirambei takatarisa kudenga. Kana nguva yematambudziko ichitiwira, ngatirambei takatarisa kudenga, nokuda kwokuti inguva kuti matambudziko atiwire, asi ichavapo nguva yokuti tibve mukuchema kwose. Nguva ichasvika yokuti tione Jesu, nguva ichasvika yokuti tione maropafadzo, nguva ichasvika yokuti tipembere, nguva ichasvika yokuti tione Jesu. Kunyange zvichirema nhasi, asi nguva ichasvika. Kunyange ndichitambudzika nhasi, asi nguva ichasvika. Kunyange ndichiita bhizinesi isingafambe, asi nguva ichasvika. Nguva ichasvika yokuti ndione Mwari, nguva ichasvika yokuti ndipembere, nguva ichasvika yokuti ndibve mukuungudza. Nguva ichasvika. Jesu, ndinotenda kunyange ndiri mukuchema, nguva yangu ichasvika. Kunyange ndiri mukutambudzika, nguva yangu ichasvika. Yakasadadalamaha yegetegetegesata. Chinhu chimwe nechimwe chino musi wacho, uye shoko rimwe nerimwe pasi pedenga rine nguva yaro. Kune nguva yokuberekwa, kune nguva zvakare yokufa, asi nguva yangu ichasvika. Nguva yangu ichasvika yokuti ndione maropafadzo, nguva yangu ichasvika yokuti ndione nyasha. Yakatakate, nguva ichasvika
yakatarakato uri kutambudzika nhasi asi nguva ichasvika, nguva yangu ichasvika Baba nezita raJesu. Kunyange zvinhu zvichirema muzuva ranhasi, ziva kuti nguva yako ichasvika. Kunyange uchichema muzuva ranhasi, ziva kuti nguva yako ichasvika. Kunyange uri panhovo, ziva kuti nguva yako ichasvika yekuti ugoporeswa. Nguva yako ichasvika yekuti zvose zvakavakwa nokaipa zvigokudzika. Kunyange uchinetseka muzuva ranhasi, nguva yako ichasvika yekuti ugovaka zvose zvaunda kuvaka. Nguva yako ichasvika yakatarakato. Nguva yako ichasvika yekuti unyaradzwe kubva mukuchema. Kuchema kwauri kuita muzuva ranhasi inguva, asi nguva yako ichasvika yekuti ugopembera. Nguva yako ichasvika yekuti ugounganidza mabwe ose akaraswa nowakaipa mukati mupenyu wako. Nguva ichasvika yakatarakato reketerikaza. Nguva yako ichasvika kunyange uchipfeka madhumbu muzuva ranhasi nguva yekusona ichasvika. Nguva yekupfeka zvakanaka ichasvika. Kunyange uchipfeka zvakasona neshinda muzuva ranhasi, kunyange uchipfeka trauzi reshinda, kunyange uchipfeka drezi reshinda muzuva ranhasi, nguva ichasvika. Nguva yako ichasvika yekuti uone nyasha mukati mupenyu wako. Yakataramaha. Nguva yorugare ichasvika. Kunyange uchichema, kunyange uchitambudzika, kunyange uchirwara muzuva ranhasi, nguva yako yekuti upore. Nguva yako yorugare ichasvika. Nguva yorugare ichasvika. Ibva mukuchema muzuva ranhasi, ziva kuti nguva ichasvika. Ibva mukutambudzika muzuva ranhasi, ziva kuti nguva ichasvika. Yakataramaha. Ramba uchivimba naJehovha, nokuti nguva yako yokuti ukudze Mwari ichasvika. Nguva yako yokuti uone nyasha ichasvika. Ramba uchirumbidza Jehovha. Nguva yako yemaropafadzo ichasvika. Larusha kataramahanda. Baba nezita raJesu, Baba ndinonamata. Baba nezita raJesu, inguva ibedzi Baba ndosaka ndichitambudzika. Inguva bedzi iyi Baba ndosaka ndichinetseka. Inguva bedzi iyi Baba ndosaka zvinhu zvangu zvisingafambe zvakanaka. Nguva yangu ichasvika. Yapatarakazoya. Nguva yangu ichasvika. Rega ndikuudze hama mudikanwa, nguva yako ichasvika. Kunyange uchitambudzika, nguva yako ichasvika. Inguva bedzi iyi hama mudikanwa, ndosaka uchitambudzika, ndosaka uri mukuchema. Ziva kuti nguva yako ichasvika. Nguva ichasvika. Rakataragado. Ngatinamate uri pauri papo nezita raJesu uchiti Jehovha, kutambudzika pandiri kuita pano inguva bedzi Mwari, asi nguva yangu ichasvika. Vura muromo wako utange kunamata. Baba nezita raJesu, nguva yangu ichasvika. Kunyange ndiri mukuchema muzuva ranhasi, nguva yangu ichasvika. Nguva ichasvika. Inguva bedzi Mwari, ndosaka zvinhu zvisiri kufamba zvakanaka. Yangu nguva ichasvika. Yakatarakato. Yebederekada. Nguva yangu Jehovha ichasvika yekuti ndikurumbidzei Mwari. Nguva yangu Jehovha ichasvika yekuti ndione nyasha. Yabadabadabade. Nguva yangu ichasvika nezita raJesu. Haleluya.